Moroi shamwari dzangu, welcome kunguva yerubatsiro TV, nzvimbo yako inokupa kunyaradzwa, rubatsiro uye hope. Nhasi tichataura nezvekusimba paunenge uchiedzwa neupenyu uye nzira dzinokubatsira kugara wakasimba kana zvinhu zvaoma. Gara zvakanaka, bata mwoyo uye tichatanga rwendo rwedu. Shamwari dzangu, upenyu dzimwe nguva hunotipa miedzo inorema, kurasikirwa, kushaya mari, kushushikana, kurwara kana kunzwa sekuti zvinhu hazvisi kufamba. Unonzwa sekudonha simba, mwoyo unorwadza uye pfungwa dzinonetseka. Nhasi tichadzidza nzira 5 dzinokubatsira kugara wakasimba kunyangwe zvinhu zvakaoma. Bvuma manzwiro ako. Acknowledge your feelings. Paunenge uchiedzwa, danho rekutanga nderekubvuma kuti uri kurwadziwa. Kana ukabvuma manzwi ako, unenge uchipa mwoyo wako mukana wokupora. Hazvina kusiyira kusimba ndicho chiratidzo chokuvimbika newe pachako. This brings emotional clarity and peace. Chengetedza zvaunokwanisa. Control what you can. Pane zvinhu zvisina simba rako, asi pane zvaunokwanisa kudzora. Dzimwe nguva kusimba kunouya pakutarisa small action dzinogadzirisa nhasi, kwete kuedza kugadzirisira upenyu hwese kamwe chete. You reduce stress and build progress slowly. Tsvaga rutsigiro. Seek support. Shamwari, hapana anofanira kutakura mutoro weupenyu woga. Kutaura neshamwari, hama kana pastor kunobvisa uremu mumwoyo. Hazvirevi kuti uri kushaya simba, zvinoreva kuti uri munhu ane mwoyo, uye upenyu hunoda team, emotional relief and fresh perspective. Dzokera kuzvinhu zvidiki zvinokupa runyararo. Dzimwe nguva simba rinodzoka kuburikidza nezviitwa zvidiki. Kufema zvishoma, kunyarara kwe5 minutes, kunamata, kufamba kana kunyora manzwiro. Zviitwa izvi zvinoita kuti pfungwa dzako dzidzokedzane panzvimbo yekugadzikana, zvichibatsira kuti uone upenyu zviri nani. Recenters your emotional, balances and reduce overwhelm. Rangarira zvaunenge wakapfuura kare. Fungisisa nguva dzawakambosangana nezvinetso, asi ukabuda. Izvozvo zvinokuratidza kuti uri munhu ane simba, uye kana wakakunda kare, unokunda zvekare. Building confidence and inner courage. Shamwari dzangu, idzi ndidzo nzira 5 dzinokubatsira kugara wakasimba kana upenyu hwakaoma. Gara wakasimba, tsigisa mwoyo wako, uve nerugare. Nguva yako yerubatsiro yasvika. Ndokutendai nokuteerera nguva yerubatsiro TV. Subscribe kuti uwane guidance, motivation uye real life solutions nguva dzose. Gara wakasimba uye rangarira, miedzo inouya asi simba rako hariperi. 440.